Kwazoiva sitariri veSly Media TV. Zita ndinonzi Daniel Kacheri. Zuva ranhasi tiri kumutawa panonzi Pakatiyo. Apa paitika chiitiko chinosiririsa chaizvo. Tiri panhamo sekuona kwamuri kuita. Mukomana anonzi Rusty wepanapa angoshayikwa zvinosvika mavhiki maviri apfuura. Saka azowanikwa ari musango riri kumashure kwangu ramuri kuona iro. Tingombokurukura nevaimuziva kuti zvakafamba sei. Tichingotiwo kumhuri yashayikirwa iyi nematambudziko, ngatimbonzwai kuti zvakamira sei uye mukomana uyu kuti chii chingava chakaitika kwaari kusvika azowanikwa akapondwa. SeSly Media TV tinoti nematambudziko nenhamo yakuwirai panharaunda penyu, asi sekuziva kwenyu mungapawo nhoroondo yemukomana uyu sekumuzivawo kwamaingomuita. Ongo ndingangoti muchidimbu mukomana anonzi Rusty Jaju ndakamuziva mushure munguva inosvika makore anosvika kudarika kana kuti 15. Mushure mekunge tauyawo kuzowana nzvimbo padhuze neshopu yababa wake, takabva tazivana tikaita ukama hwedu hwakanga huri pekuti iwo vanoyera shawa ndinoyera shawa, tikabva taita hanzvadzi nehanzvadzi. Takagara nemhuri kusanganisa naRasi atisiya uyu kwenguva yakareba, kubva wanawo vachiri vadiki. Takagara nawo vachindikudza satete, tichitaura, taitaurawo nhau dzakawanda, asi sekuona kwandaita mukomana uyu akakura ari munhu anga akanyarara, akagarisana nevabereki wake zvakanaka zvaichiwika, vachirarama upenyu hunochiwika nokuti vanga vakabatana nemhuri yavo. Dambudziko razongouya ipapapa pekuti takazongonzwa bhuti wakuti muzukuru wenyu handisi kumuona, ndane 4 days ndisiri kumuona pamba. Ndakavabvunza kuti ko asi makanetsana here naRasi uyu? Zvikanza semagariro atachingoita sisi mazuva ese, handira kubvira ndanetsana nemwana, hapana kana chakaipa chakaitika, asi kuti akabuda achienda kubasa kwake kumagadheni kwavari kushanda, haana kudzoka. Asi muri mushure mokunge pauyawo murume akauya, ani handira kumuziva hangu kuti ndiani, achitaura kuti Rasi uyu akasiya chitupa, pane zvakaitika kutaudzana kwavakaitirana. Saka zvadaro takamboti mwana kuda pamwe anenge adi zvake ari muarea achaita sei, achauya. Kusvikira takagara tichingobvunzana kusvikirana ndakutozonzwa nezuro kuma7 kunamo kwandakanga ndaenda, ndakunzwa unzi Rasi awanikwa akashayika mukati mesango. Saka chiitiko ichi chandibata zvisingaite munharaunda muno, kunyangwe nemudzimu yedu yenzvimbo inei handifungo kuti zvingatenderane nechiitiko chakadai. Ini muupenyu hwangu handisati ndachiona, nanhasi zviri kungondibata. Asi chinhu chikuru chanyanya kundibata ndechekuti Rusty Jaju anogoshayika seiko munzvimbo mushure mekunge ataudzana nemunhu. Handisi kuti zvangu munhu akataudzana naye ndiye amuuraya, asi zvazoitika seiko ipo paita mutauro yakadai yokuti munotadza kuwirirana nevamwe vanhu wobva washayika. Ndo zviri kungondibatawo, ndingati muchidimbu ndo zvandingatsanangura. Ndimbokudzosera mashure, mungava neruzivo here kuti panonzi akasiya chitupa chake apa dzanga dziri nyaya dzechii sekunzwa kwamakaita? Inini kuna baba wacho havana kutaura zvavo, asi kuzongonzwawo vamwewo vaitaurawo nomutauriro wakasiyana-siyana. Waiti kuno musikana anowanika munharaunda mumashopu medu munomu anga achishanda, ndiye ari kunzi ane murume akazouya achitsanangura kuti ndaona chitupa mukati meimba yangu momudzimai wangu, zvichireva kuti mwana wenyu uyu ari kudanana nemudzimai wangu. Saka zvadaro musikana uyu azobvunzwawo nevemhuri, anenge akazotaura kuti aiwa chitupa chakanhongwa mubhava, ndomachakanhongwa hachina kunhongwa mumba mangu. Saka nokudaro zvafamba nekudaro, ndonguva yakanga iri kutoshayika munhu kusvikirana kuti tizomuwane nezuva ranezuro. Tinokutendai mama, tinoziva kuti zvinosiririsa, asi simba ramawana kungotaurawo nesu veSly Media TV. Tinokutendai. Nesuwo tinokutendai muchiuya kwatiri. Dzimwe nguva zvinogona kutibatsirawo kuti matambudziko akadai apere munzvimbo matigere. Nindiri sekuru wa Rusty Jaju.
Mwana akashayika musi wa23 April. Saka kwemazuva ese kubva ipapo tatiri kumutsvaga tisiri kumuwana. Akazowanika nezuro kuma2 o'clock. Pane munhu akamuwanawo ndokubva auya achizotaura kuti aonekwa kwakafa. Saka kubva ipapo tatiri kushanda nemapurisa vari kuedza kutibetsera. Saka pari zvino vatora bhodhi yacho vari kuenda nayo kuchipatara kumochari. Vachazotidedza votiudza pashure pepostmortem kuti zvinenge zvakaitika. Saka ndingangoti ndiwo mashoko atiri nawo. Iyo zvinezvi ichingori confusion yekurasikirwa kwataita nemuzukuru wedu. Vanzvadzi, seSly Media TV tinoti nematambudziko nekushayikirwa kwamaita nehanzvadzi yenyu. Asi veruzhinji vangada kuzivawo kuti munhu angakaitawo sei uye maimuzivawo sei kukura kwamakaita. Asi tise kukura kwatakaita takakura tiri pamwe chete. Vabereki vedu best friend. Zvekuti dambudziko rinoitika kumba kwedu vabereki vake vanorionawo semaona atinongoitawo sefamily one. Asi ndakakura iri hanzvadzi yangu. Pakukura aiva mwana akanaka, aiva mwana anoteera, mukomana munyoro, anga asina kavadi nevamwe. Zvekuti ndiri kurwadziwa nekuti rasi ndakapedzera kuonana naye face to face muna December pandakabva kuholiday nchibva kunoko. Kwakuzongonzwa kuti hakusisina munhu. Zviri kundirwadza zvisingaiti. Mungaita nhoroondo here kuti tikunzwa kuti anenge akamboshayikwa kwemavhiki anenge maviri, makazvinzwa here kuti makazongotambira iri nhau yerufu? Zvekushayikwa ndangasina kuzvinzwa. Chandazongotambira ndakangonzwa mashoko erufu ekunzi rasi hakusisina. Aiwa, tinokutendai nenguva yamatipa. Tinoziva kuti zvinorwadza, zvinosirisa, tongoramba tichingoti nematambudziko. Asi tinotenda nenguva yamatipa kuti titaure nemi. Aiwa, matambudziko aonekwa. This is Yabuda TV, hakudi masivi, Sly Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news, ndakawandwa nema views, Sly Media TV mandichinjira my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, kuchinja vision ya maghetto youth, kuchinja life ya maghetto youth. Kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.